Ndinaro ndinokuti ndikada kuenda kurecess uye ndinoita uita iwo dzimwe nguva ndoita iri blood hapana pari kurwadza saka ndikuziva kuti zviri kubva pai uyezve kwandiri kugara kwacho kwandikakumbira kwekugara vari kuti takutya kuti izvoni mukapararira panapa tinozosheya kuti toita sei togara nemwana wangu ari grade 2. Mhuri yeZimbabwe nhasi tabuda takananga kunyika yaIshe Makope kuri kuChiweshe uko kwatiri kutevera nyaya yemudzimai anonzi Precious Chenemu uyo akarohwa nemurume mugore ra2019 achizogumisira parara musana wake. Saka naizvozvo tapinda muhurukuro yakamboita kumashure uku paSly Media TV namukoma Sylvester Tapfumanei achitsanangura nyaya yake kuti zvakafamba sei kuti azove paralyzed sezvaakaita izvi. Saka zvichakadaro patatichienda uku kunzvimbo kwabare kuChiweshe toda kuti timbodzokera kumashure timbonzwa nhoroondo yemudzimai uyu Precious Chenemu uyo anogara nemwanasikana wake ane 9 years ari grade 3 paakavakirwa imba. Toda kumbodzokera kumashure tinzwe rwendo rwake kuti rwakatanga sei uyezve kuti azosvika patiri nhasi. Ngatipindei muhurukuro yaakaita namukoma Sly nepaakanga ari kudare raChief Nyamaropa. Ngatipindei muhurukuro iyi tisati tanzwa paanga achitaura namukoma Sylvester Tapfumanei mhuri yeZimbabwe. Ndakarohwa nemurume 2019 ndamutera ugirlfriend ndakamuona akarara mumba megirlfriend nekuti ndakasvika kunovhura dhoo zvechisimba saka tikasvika takunetsana mumba imomo ndobva tapushirwa panze negirlfriend akati ende munoroverana panze. Saka pamba pegirlfriend pane kakicheni vanobika nehuni ndobva andirova ndari ndobva ndawira pasi ndobva azvomora huni ndobva atanga kundirova nehuni kusvika ndisisa kugona kusumuka kana kuita sei. Ndobva ndatakurwa ndaendeswa pakiriniki nekuti ndaigara muCentenary ndobva panzi pakudiwa tsamba yekupolisi. Vanhu vakanditakura ndo vakazoenda kuvapuwa medical epapolisi vandainzi kuSendauBeds. Ndaenda kuSendauBeds kuchipatara ndasvikapo ndobva ndatorwa ma-x-ray acho esendinawo ekuSendauBeds. Ndobva ndanzi akakuvara gumbo rekuleft nemusana. Ndadzoka kumba ndobva iyabva asunga tichiti medical report yekuchipatara ndo yaidiwa kupolisi. Ndobva ndita ndokumbira uregerero ndiregererewo nezvandakaita withdrawa nyaya ndozokurapisa. Ndobva tawithdrawa nyaya tadzoka kukoti takangokuti nhasi tabva kukoti mangwana kuswera mangwana ndobva tora hembe dzake dzese nemasipanire sezvanga ari makanika nekombi yatakatenga sitinayi chirima chibage nemaperebheni abva aenda kunogara kumba kwegirlfriend. Saka ndakabva ndagara ndaona ndasisakwanisa kufamba kana kuita sei ndobva ndatuma mwana wando wangu wandogara naye wandikabereka naye ane 9 years vanodedza kansela ndobva vauya kansela ndobva tavatsanangurira vati nhau iripo ndeyekuti ndakukubatsirai kutsvaga munhu anokurapisai. Ndakabva ndatsvagirwa vanonzi vaEmerson Raradzi vakazondiendesa kwachinovhirira ndobva ndanotorwa ma-x-ray eCentenary ndobva ndaiswa klasa gumbo rekuleft tanga kudyi kusvika kutsoka. Pamusana pakabva panzi pakudiwa belt nekukasira ndakabva ranonoka kuwanikwa ndobva ndazobuda chipatara ndobva ndazoenda kureview. Dhokuta chinovhirira bvati bhonzo ramai ava ranyanyopesa nenhau yekuti ndanda kushingirira kufamba sezvo akanga nditengera maklasi ndichienda kumusika nemwana kuti ndiwane mari yerenti nechikafu. Tazosvika pakukundikana kuti handichakwanisa kuenda kumusika kuri ndobva ndavaudza kuti kansela kuti ndashipererwa ndoita sei. Ndobva ndazotsvagirwa pamwe pandaitengesa ndege vandabviswa murengi ndobva ndaiswa pamusawo ndobva ndakumbirwa tagara udaro ndaona dambudziko nyaya ndobva ndaenda kusocial welfare ndobva ndaendeswa kuparire nyatwa. Ndaenda kuparire nyatwa chiremba mumabhonzo akabva ati hachazvikwanisa nekuti x-ray bhonzo remusana rakabva rawedzera nenhau yekuti ndainanaira kufamba ndichienda kumusika.
aine nhamba dzekumadziva FM akati amaenda uya nenhamba idzi kuti muwane rubatsiro munogona kubatsirwa pane mumwe atakanzwa rubatsiro takazofonera vanonzi vakausiro vauya pano vanoshanda kumadziva FM vakazoya kumba kwangu vakandiona nemwana katoona zvichokwadi torarama nemi mwana anonhonga mazana andosiwa ndiri mumba pane paaingondisiya ndiri panze baba ivava vakatipa nhamba vakazodarika nyoka hombe ndobva yadarika yapano nepapa ndobva yamisa mwati saka ndakabva ndada kuti ndize kusumuka ndikakundika ndobva ndawira pasi baba iva ndovakazosvika ndobva vazondisumudza kati mwana mai vangu pamusoro ndikubatsirei andinyoka yazvinhu zvakaoma ndobva ndati amaita basa saka ndakazosvika kumadziva FM. Ndakasvika kumadziva FM takabva tataura pazvirongwa ndobva ndazowana rubatsiro rwemwe mari patikazofonera nezembe dzimwe ndo dzandakapfeka dzandikapiwa nedzakapfeka mwana wangu wandauya naye ndobva ndazoona vafonerwa nevomadziva FM vakazondipa rubatsiro rwemari nokwana kuita $10. Muri yeZimbabwe makadiko tinofara kusangana nemi pano pa Sly Media TV nepa JCTV Africa. Nhasi uno tauya kubare vanorangarira kuna vanzvadzi vanetwa Precious Chedebu. Precious Chedebu mudzimai anofamba newheelchair. Nhoroondo yavo yakamira yakadai izvi. Rimwe gore mukurarama vaine murume wavo akange ave kuita zvemagirlfriends vachibva vamutevera kwaakanga ari kugirlfriend ikoko. Vasvika ikoko murume akazovarova zvakaipisisa. Avarova zvakaipisisa vakazotyoka musana zvokuti iye zvinezvi havachagona kufamba, vakufamba vari pawheelchair. Izvi zvakaitika vari kwakuri kuCentenary handiti? Zvakaitika vari kuCentenary. Isusu veSly Media TV takazosangana navo kudare raChief Nyamaropa kwavakanga vaenda vachinokumbirawo rubatsiro kuti vaende paruzhinji vaone kuti vangabatsirwe sei. Tasangana navo kwaChief vakatsanangura nyaya yavo mudare ikasuwisa vazhinji kusanganisira namambo. Vazhinji vakadonedza misodzi. Nevakazoiona nyaya iyi tazovateera kuno kubare. Takakurukura zvakanyanya tikadzika nenyaya yeupenyu hwavo. Maitikiro akaitika njodzi yakazoita kuti iye zvinezvi vazove munhu asisagone kuzviitira mabasa epamba, kuzvigezesa, kuzviendera kutoileti, kuzvisakurira nekuzvishandira. Inyaya yatakakurukura ikasuwisa vanhu vazhinji. Tabva ipapo pakabuda zvichemo zvakati kuti. Chimwe chichemo chaive chekuti kuzvipatara kuchiri kuda kuendwa. Chimwe chichemo chaive chekuti pekugara pakanga pasina nokuti vakanga vapuhwa notisi yepamba pavakambenge vachigara temporarily. Nguva yacho yanga yarebesa yakutopfuura gore vari pamba pevaridzi vakanga vati vagare. Asi tinotenda Mwari nekuti panguva iyoyo vakawanawo pekuisa musoro, panguva iyoyo vakawana pekuwanda mvura, panguva iyoyo vakawana pekuwanda chando. Precious ane mwanasikana wake ane makore 9 ekuberekwa anonzi Ruth. Ndivo amai pano pamba, ndo vanobika, ndo vanogezesa amai, ndo vanoita zvese zvinodiwa zvekuwacha zviri kuitwa achiri mwana mudiki. Amai vanosara vari vega havagoni kuzviitira, vanotobatsirwa nehama neshamwari dzavakavakidzana nadzo. Izvo zvekuzoti panozoshaya musi anenge achisara namai zvinhu zvakadzosera progress yechikoro yaRuth akapedzisira asisaende kuchikoro. Tadzoka zvekare, asi tadzoka vapane mumwe musha zvakawanda zvokuti tikurukure nhasi. Tangoningo kupai a brief background iripo. Pakamira pana Jethro. Regai titaure nevanzvadzi Precious. Makadiko veduwe? Nofara makadiwo. Aiwa, isi tiri kufarawo nekuti tiri pamba penyu. Pastendi penyu. Ndimwari kawo? Aiwa, ndimwari shuwa. Imbotaurai zvishoma kuti muri kunzwa sei nekuti mane pamba penyu pamakugara muri mega
pasina kana pressure yekuti muridzi wepamba anenge achiti taurai nemhuri yeZimbabwe? Aiwa, mhuri yeZimbabwe ndiri kufara kuti ndakawanirwawo pangu pasina kuti anonditi mangwana budai muende pangu pandakapiwa zvachose. Ndo imba yangu yandiri kuvakisirwa haisati yapera zvayo, asi ndiri kunzwa kufara. Kana BP kana ndikaenda kuchipatara aiwa ndofunga inenge yakadzikira ndokuti aiwa ndiri kufara kuburikidza nemwana wangu, aiwa tiri kufara. Handiti? Ine tiri kuona kuti pasumudzwa 1 room. Pane tarisiro yekuti pasumudzwe marooms mangani? Pada kusumudzwa maroom 3 saka kwasara 2. Anenge achiti imwe ndechi imwe ndechi, tsanangurai tinzwe. Pari kuitwa dining nespare bedroom. Nebedroom yangu inenge ine bath netoilet inokwanisa kupinda wheelchair nekubuda. Makasvika sei panapa? Takasvika panapa batsiro wakabva kuna chifi vedu, Chifi Makope. Ndo vakazouya vakakurukura neni vakati aiwa mwanangu ndichakubatsira kuti uwane pekugara. Ndo pandakauya ndandambopiwa kumwe. Vakauya vakapaona vakati hazvigoni nekuti mwana wangu haana chaanokwanisa kuita. Kana akada kunzi pauya vanhu vanoda kumupawo rubatsiro kwamamupa kure, regai ndimutsvagire pedyo nerodhi. Alright. Ndo masvikira makazoita panapa. Imi muri kupafarirawo here nokuti pedyo nerodhi kaunotosimudzira vanhu vari mukombi ruoko uri pana? Aiwa, zveshuwa ndikupafarira. Handiti? Kuti ungobudawo pamba uchipinda parodhi. Kana ukatiwo kana rimwe bhizinesi inzira inofamba vanhu vakawanda vanoenda kuchipatara, vana vechikoro. Right. Saka ipapo muri kutofunga kuti bhizinesi zvamazvitaura kudai? Kana tikaitawo kana remusika parodhi papa. Handiti? Aiwa, tinenge tichiona kuti munenge matiitira musika wei nekufamba kwenguva ikoko. Asika stendi yawanikwa. Ine tiri kuona pane zvidhina, imba yasumuka, pane marata. Zvirikuratidza kuti pane ari kuvaka, ari kubhadharwa. Imi hamuende kubasa kai? Zvakafamba sei? Ndiani ari kukuitira izvi? Pana baba vanogara mubhuku rekwaGodobi. Vakangoti vachavaka pasina mubhadharo. Vakati aiwa regai tivake nekuti dambudziko iri rawira munhu wese, nekuti mangwana mwana wanguwo ndichazofa achaitirwa izvozvi. Vakazouya vakasumudza imba. Tinotenda zvikuru. Mati vanonzani? Senemu yavo. Maikanganwa? Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo nerudo rwakadai. Asika ivo vari kuvaka zvidhina zvinotengwa, madhofuremu anotengwa nemarata esaya, simendi, zvese zviri kufamba sei? Tiri kutumirwa mari nemunhu akandiona paSly Media ari kunze, ndiye ari kutumira mari yemarata, mari yemadhofuremu, masimendi. Yo, ndanzwa kuti hanzi haade zvake kuzikanwa, asi tanzwawo kufara kuti akakuonai paSly Media. Zviri kureva kuti ndiye here akazoti tsvagirwai penyu ndikuvakirei, kana kuti vakazouya Chifi vatokupaiwo pekuvakira? Aida kuti tiwane pekutenga. Saka Chifi vakaramba vakati kana nhau yakamira dambudziko rakadai, mwana ndewedu, hapana panonzi anopiwa pekuti atenge, achapawana pachena. Naika? Tinotenda zvireva kuti zvakasevha mari yemunhu anga apledja kuti aiwa ndinokutengerai zvenyu pakatovakwa kare. Saka akati mari iyoyo ndo yatakupota tichisumudza imba inei. Imimi munonzwa sei kana munhu amusingazive achikuitirai zvakadai izvi? Ndinonzwa kufara chaizvo kuti vashoma vanokwanisa kuzviita kuti ivo havandizive, inini handivazive, changu kutaura navo pafoni. Kana pane zvinenge zvichidiwa pakuvaka kunenge kuchiitwa kuti mari yezvidhina yapera, imba yazomira yakadai. Saka ivo handitovazivi. Ende havatoda kuzikanwa. Asi tinoti kuna Mwari kudenga. Ashuwa kuna Mwari kudenga zveshuwa. Munamato wenyu imimi
kuna ivo muchidzorera inonzi back to sender. Muri kuti Mwari avaite sei muupenyu hwavo amai ava vari kukuvakira imba ine? Ndingoti Mwari dai pavari kutapudza ipapo dai vawedzera kupfuura zvavainazvo izvozvo, varambe vachienderera mberi nerudo rwavainaro. Tinotenda zvikuru kwazvo nerudo rwakadai. Ruzhinji rweZimbabwe tiri kutaurirwa panapa kuti pane mudzimai ari kuvatengera nekuvabhadharira zvese zviri kuitwa pano pamba panapa. Uyewo tinopa kutenda kuna Bhiridha akati aiwa inini regai ndikuitirei pachena. Ndizvo zvinonzi rwakakomborwa ruoko runopa pane runogamuchira. Asi basa richiri kuenderera mberi. Basa richiri kuenderera mberi. Tiri kuona kuti futi kuti muri kurara panyika ka? Aiwa, saka munamato wenyu ndewokuti kudii kuvakwa kuri kuvakwa. Tazviona kuti muri kurara panyika. Taurai tinzwa. Ruzhinji rweZimbabwe rwakamirira kunzwa nyaya yenyu kuti iri kufamba sei, tichivapa ma-update. Chishuwo chenyu chekuti mubedroom menyu muri kufunga kuti munge makaita sei? Chishuwo changu chekuti kana pane anzwawo nyasha apindwawo nemweya werudo wetsitsi, handitengirewo noti zvinondorara pasi, handimuke. Ndikasawana munhu anondiburitsawo panze ndongoramba ndirumba nekuti wheelchair handisisiri. Wheelchair hapasisina futi. Yakudiwa imwe. Alright. Ko pane zvezvikwanisiro zvekushandisa pakubika apa yatingati midziyo yemadzimai zvakamira sei pari zvino? Midziyo yemadzimai ndinayo yandakapiwa namai vaichimbondibatsira vaya. Next door vamwe vakauya vakandionawo ndakapiwa mabhaketsi ekucherera mvura. Iyo mvura yamataura kuchera mvura panapa munoichera kupi tikuona tiri muzasi mechikomo munoiwanawo? Mvura pane chitsime chiripo, asanzi chizoti nguva yekuti vanhu vapedza kukohwa kunokuidambudziko remvura. Panoita dambudziko remvura. Zvekuti anenge akutoenda nechigubhu kuchikoro akapumuka ubva uya nemvura. Ubva uya. Alright. Saka zviri kuti pane mukana zvekuti kana Mwari akavhura zvake kune vari kuteerera zvinezvi paSly Media nepaJCTV, kuti kana pane anonzwa kuda kana kuti anenge amutswa naMwari anogona kutoisa bhohoro panopamba nesola. Ndotozvishuwira kuti dai zvaitika, nekuti kana gadheni handizotadziwo kuita. Achindipusha newheelchairwo handizotadzi kutimbira muhomba kana kuti tachakati. Nekuti zvino ari kudyara michero. Kwataigara kwai kune mengo, saka yaibuda yese paya akatodyara. Alright. Aiwa, tinorumbidza Mwari zvikuru neupenyu hwenyu, nekuti takasangana pano paSly Media TV tinoti pane improvement pazvinhu zveupenyu hwenyu, handiti? Taurai zvimwe zvacho zvatisina kutaurai zvinezvi zvakaitika tasangana. Zvakaitika muupenyu hwenyu imimi? Muupenyu hwangu nyaya yestendi handisi kugona nayo. Nekuti ndakabva ndanzwirwa tsitsi nevaigadzira rodhi vakandoona nchiuya nebhara pakaita mazoswa vakauya vakadhiwa vakavhura rodhi. Ndachamisika kai ndichitonatsoona kuti vakavhura negredha. Vakati tichipinda ndichisiwa panapa vakudzoka takangona vatena vangoya straight vakati regai tibatsirewo nekuvavhurira rodhi kuitira kuti musanetsikane. Haiwa, ndiye Mwari kana isusu tagonawo kakusvika munyasi memba kungoti tauyawo zvedu mota isina chinhu ngadai yakuburutsawo grosari ichiburutsira padhuze. Pane nyaya yakafambirwa zvekare mushure mekunge vanhu vakuonai paSly Media TV. Titaurirei rwendo rwamakafamba nadhokta, hatizoti anobvuma kutaurwa zita rake here kana kuti munongotaura mabasa akaita? Zita vakati aiwa haritaurwe futi ka? Variko vanhu vakadaro. Makafamba sei panyaya yokumaita up and down muchienda kuzvipatara nekudidi nemax-ray? Vakatanga kundiyozonditora bva taenda kumvuru ndobva ndanotorwa ma-x-ray. Ma-x-ray andakatorwa ndakanzi ndakaparara madhiski emusana, mabhonzi emusana ese akadzokera mukati akatsemuka.
ndobva vazoenda neni kuparire Nyatwa ndobva panzi pada kubhukwa kuna Dr. Nyasha ndobva tabhuka saka tabhuka kudaro pakanzi pakudiwa mari kuva ndibhadharira 160 date ndobva tanzi patapuwa date tandine gadzirire kuti tiende saka ivo mai vavo vakabva vazostroke ivo vacho vaikuendesai kwadhokota ndozvakaitika muupenyu hwavo vasika vakatozondifonera vakati vakatomboya pana pastendi vakupaziva vakati zvoni ndanda kuita kunge ndisingade kukurapisa asi amai vangu vakastroke zvekuti ndichiri mubishi kuti vaite sei vaite zvakanaka tinonamatawo kuti amai vavo dai vawana ruponeso rwakazara tichitendawo nebasa zvavakatoitai zvekukutorai vachienda nemi kumvurwi vakakutorai zvekare mukaenda kuHarare kuparire Nyatwa mukatopuhwa dheti reoperation pakabhadharwa 160 satani murevi wenhemashuwa maakuda kunoti munooperaitwa munhu acho supplier wenyu ari kukupai mari obva awirwa nedambudziko satani ngaarege kudaro toramba tichinamata kuti nekukundwa kwaakaitwa akaiswa pasi petsoka yaKristu tinoramba tichiti muchahwina chete saka zvainzi kana maitwa operation ndezvipi zvaitarisirwa kuti zvinenge zvaimprova pautano hwenyu vakati mandotanga kugadzirwa madhiski emusana akatsemuka pakati apa panoda hanzi simbi yacho inenge isina nyanyokura inenge iri nani yekuti handizonzi kana ndaitwa izvozvo ndoti ndakutofamba hanzi ndenjiita ndichirikavha zvishoma nezvishoma ndichiita sei kuti nditozokwanisawo kusumukawo nekufamba ndichidai ndichiti ndikasumukawo ndombogara nokuti vaita hanzi ndozopedzisira ndakutoenda kumaexercise maefizio aya ndo urongwa hwanga huripo iwowa saka zviri kureva kuti iye zvinezvi kuti mudzokere muprocess iyoyo mhuri yeZimbabwe tiri kutsvaga mari vari kutiona pachivhitivhiti yezvinezvi mari yekuti ndiendeko 300 nekuzotiwo ndichazodirwawo yekuti ndibhadhare mubhedha ndakubuda Alright. Mubhedha unenge une charge yawo pazuva tomboti kana kuti $10 pazuva mukagara mwedzi wese pane pachitodiwa 300 futi muri imomo mushure mekunge maitwa operation iyoyo alright kuchimwe hapane zvimwe zvaidiwa mataura nyaya yesimbi mari yakanga yaiswa pa 300 papo iri kuti yanga isina kunyorwa pa quotation yanga isina kunyorwa zvichira kuti imwe mari iri kudiwawo zvekare saka tiri kutarisira kuti ndinofunga pane vazhinji vanotaura kuti aya toda kuiswa simbi kumusana vanowanzotaura zvekuma 1100 saka zvikutoreva kuti mari iri kutodiwa tichinatsoti zvinatsofamba zvakanakanaka inogona kutosvika kana kuti kuma 2500 nokuti simbi yega enda kuma 1200 mibhedha neoperation nedzimwe dzinenge dzichidiwawo ikoko I think tikangoti 2500 pekutangira panenge tinenge tichitomboti pari nani handiti alright iye zvinezvi tombotaurawo zvishuviro zvenyu kunze kwezvatataura maapa stendi penyu pane zvimwe zvamasiya here wheelchair tainzwa mibhedha yekurara iri kudiwa uyewo zvekare vari kupfuurira mberi nekukuvakira yebhoho tataura zvishuviro zvenyu zvese zvamakagara muri mega pana muchiti dai papa dai kana dai upenyu hwedu hwadai iye zvinezvi zvapapi pane zvekudya zvinhu zviri kufambawo futi sei pane zvekudya tichiri kumashure kuti takamboti tambire ezvezva hadzina kutambira pachikafu chesadza mai vanotibatsira vaivai ndo vanoti vakagaisa vanobva vagaisawo nekunoku zvavanenge vagaisa vanenge vatenga kana kuti vanoshandisa zvavo vakushandisa zvavo ezvine zvinoti chibage chavo vakuchitsokonyora vachiyanika ndo chavanozosheya nemi ichocho zviri kureva kuti
vari kutoshandisa chavanofanira kungodyawo ivo nemhuri yavo vaakusheyawo nemi. Alright. Zviri kureva kuti dai kana tikaidzorera zvekare kuvanhu zviri kureva kuti parotodiwa futi chibage chekuti pote pachiitwa upfu. Panyaya yemuriwo muri kuita sei manje? Panyaya yemuriwo ndiwo futi vari kutipa muriwo. Alright, vane mwoyo wakanaka naika. Tinotenda zvikuru. Pamwe ndo zvakaita kuti Mwari mumbonogara kustendi uko muchitemporary muriko kuti musangane navo. Zveshu asi tichatozochema pamberi apo nekuti vakuda kuenda. Vakuendawo kupi futizve? Pamba pavanogara vanochengeta. Saka vakayazorima fodya saka vakatongotengesa apa vakutoenda. Aiwa, Mwari anovhura rimwe goni, anovhura rimwe dhoo zvekare. Tati kubvunza zvimwe zvishuviro zvenyu zvinokuita kuti upenyu hwenyu hunge hunotwasanuka. Imi muri munhu akambenga achifamba achizviitira zvinhu zvake, handitika? Saka kana tichitaura zvatichitaura kuti ndezvipi zvamuri kushuvira, tichitarisa kuti mudzokere padhuze nepamakanga muri musati makuvara, ndezvipi zvamuri kuda Mai Ruth? Shuviro yangu ndeyekuti ndikarapiswawo kana nyange ndikanzi ndarapiswa handisati ndakufamba ndechidawo zvekutengesawo kana ndikahodhirwawo kana bhero yekuti ndenchitengesa nemari zvimwe ndichichinjanisa nechibage. Ndine ifiriji yandakapiwa nevamwe baba ichiri kwamaivhoni nokuti takambopinzwa mubhaundi saka vakabva vaitora yanga isingakwani iri kumba kwavo pakudiwa sola nebhatiri nekuti akaitenesa kuti ishande nemoto wezuva. Saka manje tikaisirwa floor yerafuri ine mune firiji yacho inenge bva vauya nayo kunoko inenge yakukwanisa kupindawo imomo. Saka firiji munonyanya idirei imi? Ndenda kutengesawo kana mafriziti kana ndikahodhirwawo muriwo ndikachinjaisawo nechibage nemari kuitira kuti tichiwanawo sadza nemwana. Alright. Kubva zvatakatanga kutaura nemi kana kuti kubva zvamakabva even kwachief, pane here zvakazomboitika ne-ex-husband yenyu kana makunga ekuti akambokutsvaga aikauti akati ndakakuonai pamedia kana ndakaita sei, pane zvakazomboitikawo here? Hapana. Pane mwana wamai venyu zvekare wamakazvarwa muri mumwe chete naye futi, handiti? Hapana, haasati awanikwa kubva patakatanga kuenda pamedia? Zviya ngatidzokorerei futi nyaya imunofungidzira kuti akapedzisira kuonekwa achigara kupi uye zita rake rakazara anonzani? Zita rake rakazara anonzi Shamiso Tsvedemu. Aigara kwaNembiye. Murume wake anga ariwo kwaMutare. Ndokwakuri kumusha kwemurume wake. Zita remurume wacho munoriziva kuti rakazara? Zita remurume wake anzi Lungisani Bandasi. Alright. Lungisani Bandasi. Aiwa, tinodaira kuti pamwe vari kuzvinzwa kuti vachasanganawo zvakare nevhidhiyo iyoyi. Ko mwana panyaya yekuchikoro iye zvinezvi yakamira sei? Pamwana wechikoro ari mubhimu. Ari mubhimu? Right. Kana ari mubhimu anowaniswa zvese zvaanoda kuchikoro ikoko ino? Anongobhadharwa school fees chete. Ko zvemabhuku ekushandisa kuchikoro ikoko zvakamira sei? Zvemabhuku totozvionerawo tega. Sepapa pakambobatsirwa namedhimu wacho. Medhimu wekuchikoro ndo wakambomubatsira? Alright. Neuniform futi munozvitsvagira? Saka iye zvinezvi zvaasina ndezvipi? Zvaasina haana bhutsu dzekuendesa kuchikoro. Anoenda nemapusha anawo. Alright. Tinotenda. Apa ari kuita grade chiye zvinezvi? Apa ari kuenda grade 3. Anoenda grade 3. Iye zvinezvi makatama kubva pamaimbogara, handitika? Chikoro chakure here kana kuti chapedyo? Zvakamira sei padistance yekuenda kuchikoro? Chakure. Zvati hakuna chimwe futi chiri kutozonoko, asi ndicho chimwe chete chiri kunharaunda inei? Chimwe chacho chiri kubare, tongoti zvakangofanana. Ngatichitarisai panyaya iyo yekuti anga achienda kuchikoro. Vari kuchikoro ikoko vanotambira mwana wenyu sei pakati pevamwe vanhu?
ezvino vanomutambira zvakanaka nekuti ndakamboenda kuchikoro ikoko. Vadzidzisi vepo vakandiona vachitoti vaive vasingazivi kuti mai vemwana uyu ndozvavari. Alright. Tichipedza hurukuro yedu yanhasi, ndezvipi zvimwe zviri pakadzika pemwoyo wenyu zvamungade kungotaurirawo ruzhinji rweZimbabwe kana kutenda zvenyu vamunoda kutenda? Ndodawo kutendawo vakandivakisira imba nevakandibatsirawo kuti ndimbosvikawo mukova wechipatara, kuti varambe vane rudo rwavo ihwohwo, vasaitirewo inini kana kune vamwewo, nepekufuga machira ari kudiwa. hatina chongoita kudhonzerana nemwana. Alright. Pane vakambokutumirai magurosari nemari futi handiti vachimbokukandirai vakatumira grosari nevakanditumira mari kuti aiwa zvirambe zvakadaro. Handiti aiwa tinotenda. Pane zvimwe here zviri pakadzika pemwoyo wenyu zvamunoda kutaura pamwe nekwatakabva kare kana kuti pamheno zvamunoda kutaura? Naye yechipatara shuwiro iri kuti dai Mwari vapindira ndawanawo andirapisawo kana kuti ndatumirwawo pashoma pandendinapo ndikwanisawo kufamba. Shuwiro iri pakufamba. Iri pakufamba. Izvozvizvi matiwheelchair haisi kuita. Saka kana muchida muchibva kumba kwamakabva muchiuya panapa makauya makaberekwa nani? Ndakauya nebhara. Makauya makaiswa mubhara? Nababa Ivhoni. Mai vanochindibatsira murume wavo ndiye akauya neni nebhara pano. Saizvozvi tikatoti muende kuchipatara kana kuti mubude panapa munototakurwa nebhara kuenda futi pamalifti? Ndotoiswa mubhara. Kumapinda mukombi munokwanisa kugara kwenguva yakareba here manje? Ndechida kuti pamwe pacho ndechida kakuzendama kudai. Alright. Pane zvimwe zvinhu zvekushandisa zvevanhukadzi, masanitary way, zvakamira sei? Kwamurimi mapedzi chichi zvakamira sei? Muri kuzviwana sei? Handina, ndongoshandisa machira. Alright. Pane zvamakagadzira imi zvokuti mupota muchimbowacha muchitso? Alright. Asi dai mukana uchiwanikwa paine vanenge vachida kukupai vanogona kunga vachikupai zvekare vachikubatsiraiwo nawo, handiti? Alright. Aiwa tinotenda. Kweye zvekupfeka zvakamira sei? Hembe chaidzo? Hembe chaidzo hatina, techingoti yaunenge wachipfeka ukaitawo mazuva wobvisa owacha. Alright. Zvizhinji ndezvechioma ndikupfeke? Alright. Aiwa tinotenda, tinofunga tabata zvinhu zvakawanda. Tinotenda nokutiwanisa nguva yekuti tikurukure muchitipa update yepamasvika nekupindira kwakaita Mwari muupenyu hwenyu mushure mekunge vakuonai pano paSly Media TV. Tasangana kwaChifi Nyamaropa. Maita basa Tete Precious. Ndivo amai Ruth vatanga tichikurukura navo kuti tiwane update nezveupenyu hwavo nepavasvika. Iye zvine tiri kutenda Mwari nekuda kwokupindira kwakaita vanhu mukati muupenyu hwavo, vakavaendesa kuchipatara, vakavatumira mari sekutaura kwanga vachiita yekuti vabatsirike, vakavapa mari yekuvaka mabhiridha ari kuvaka pachena vese ava, vakagadzira rodhi. Zvese izvozvo hazvaigoneka dai imimi mhuri yeZimbabwe musina kupindira naChief Makope, ishe wenzvimbo ino. Ndo zvinonzi tine vakuru, tine vatungamiriri munharaunda yatiri kana vachitarisa matambudziko evana vavo vari munharaunda yavagere. Izvozvo zvese zvatinozvikudza, tinoti vese vane chikamu chavakaita paupenyu hwaPrecious Chedemu pamwe chete naRuth mwanasikana wavo ane 9 years. Manzwa kuti zvizhinji zviri kuperevera kuchikoro, zvizhinji zviri kuperevera paupenyu hwavo. Ingofungawo kana uri mukati memba yako une hembe dzausisakwane, muzera wavo mauona muri kuuziva. Ingofungawo kuti kana une mwanasikana wako ane makore 9 ekuberekwa, pamwe akuma13 asi une hembe dzaakanga achishandisa dzinokwanisa kupfekwa nemwana ane makore 9. Izvozvo zvese munogona kuzvisvitsa kwavari. Nhamba dzavo ndo dzatakaisa paskirini idzodzo. Vanobatika zvekare kana muda kuvatumira mari neEcoCash
munogona kuvatumira nhamo inozouyawo kuti vangasvike sei, asi nhamo yekuita yekushaya mari iwe uinayo iri mufoni inenge nani pane kubva watoshaya zvachose. Mumusi vanomisawo kombi apo votakurwa voenda pamashops voenda vonotorawo mari ikoko yeikokeshi kuti vawane chouviri. Chibage chiri kudiwa panapa, magroceries ari kudiwa, mibhedha yekurara inodiwa, kwaipo pekurongedzera maplates, makitchen unit, zvese izvezvo zviri kudiwa. Tiri kuda household furniture yese yemubedroom for starters, wheelchair hapasisina yekufamba nayo, wheelchair yaiva zvakare comfort. Iye zvinezvi pavagera apa vaswera vakagara ipapapa vasiyiwa nayo vhoni kubva makuseni, havana agona kuvasumudza nokuti mwana agona kunge achivasumudza, vanotosumudzwa nemunhukadzi abi avo. Saka nekudaro zvese kana vaine wheelchair vanowana pekugara. Kana pana anokwanisa kuvapawo sofa rekuti vakasumudzwa voya vogara, izvozvo zvinokwanisa kunge zvichiitika. Mvura yako enda isofa rinogona kuiswawo mubhedhu rimomo kana pano panze vachigona kungoswera varipo. Tiri kupa kutenda kuna mai vari kuvakisa imba ineyi. Mwari ngaakuitirewo zvakanaka. Tiri kunamatawo kuti kana pane zvamunoperevera mukati meupenyu hwenyu, dai Mwari akuwedzerai. Tina amai zvekare vakanga vachibatsira kuti Tete Precious vaende kuchipatara, vakavafamba navo vakaenda kumubvurwi nemari yavo, vakanobhadhara imwe kuparire Nyatwa, vakaenda navo vakanodzoka vachiitwa maX-ray vachibhuka vachiita sese. Asi Satani wakabva waita zvakashata zvekuti amai vavo vakabva vastroka. Tiri kunamatawo kuti Mwari pindirai uru ruoko rwaSatani chairwo kuona kuti ari kutobatsira vanhu kwakutoita zvokuti dai nhamo ipinde mumba mavo vagone kuregera kubatana. Munoti ndiSatani here? Asi chatoziva nje kuti Satani wakakundwa pamuchinjikwa. Hama dzangu, tinotenda zvikuru kwazvo norutsigiro rwamunotipa pano paSly Media TV. Pane chatinokumbira hamutinyadzise, zvizhinji zvatakakumbira aiwa makatiitira. Pane vamwe vese varipo ipapo vari kudawo rubatsiro, wanawo waunopawo. Tinoona kazhinji vanhu vachikotikateki pari kudiwa rubatsiro, unonzwa vanhu vachiti dai ngavaende kuna Wikinero, koiwo kumbobvisawo dhora. Tete Precious vane ikokeshi kumboisawo $2. Ungango munhu wekeyboard chete wekungotaipa kuti endai kwaMira kupo, endai kwanhingiri kwaProfeti Makandiwa, chivhayo ndopaanodiwa kapa. Koiwewe waitei? Hapana munhu anosvika palevhu yekukura agokwanisa kuenda pasocial media agokwanisa kutaipa asina kana chinhu chaakambopiwa nemumwe munhu. Handifunga kuti munhu akadarei ariko. Regerai kutumira, mbira yakashaya muswe nekutumira. Pamwe breakthrough yako iwo pane zvauri kuda muupenyu inouya nekunge wapindira pavanhu vese vatinechikumbirira rubatsiro panapa zvakasangana zvakafanana naTete Precious. Unogona newewo kuti uitewo chikamu chaunongoitawo, kungoisawo $5 muikokeshi panhamba iripo ipapa. Zvakadiwo izvozvo pane kungotaipa, kungotumira. Vamwe makatendeswa kuchikoro navanhu vasiri vabereki venyu, asi kubva pamakaitirwa izvozvo hapana kana hwani wati wambobatsirawo muupenyu. Handizi kupopota asi kuti ndiri kungomutsa mwoyo. Zvodani ndiri papulpiti maitofanira kundipa love offering kuti ndiri kutokuparidzira kuti urombo hwako hunogona kupera mushure mekunge waita se wawana chaunopa. Isu takapa petro kubva kuHarare tikasvika kuno 120 km kusvika pano pamba panapa. Asi zvakazoburitsa zvimwe zvese zvamuri kuona zvikuendesa kuchipatara, magrosari akauya, imba dziri kuvakwa, kupindira kwevamwe vanhu, zvese zvinyaya yatakanga tabudira pano. Asi taifambira kubva kuHarare kusvika kunoko. Ndo chatakadyarawo muupenyu hwaTete Precious zvikazoburitsawo izvozvo. Tamirirwa kuti tione kuti unodyara chi. Ndakupopota asi ndataura newe. Ndakamirirawo Jetro weJCTV. Aiwa, akabata michina, ari kufirima nekuedita zvese kuti muzozviona zvakanaka pa zvichibudawo zvakanaka nesaundi yakanaka. Aiwa, tinotenda kuti Mwari akuitirewo zvakanaka. Tinosangana zvakare pano tichipanana update, tiri kuradzai kuti imba inezenge yasvika papi. Ini Sylvester Tofumane, simbi yebasa pano paSly Media nepaJCTV Mazvita.